Akumanaka kana mazogara sadza riri overrated zvekutodaro. Ha. Ayoka ma side effects ema drugs. Achikumbira. Zvema drugs ndingo zvitoromba kwako ndiri pana pabasa. Sha, inini handibate ma drugs. Ukanzi ubate munhu anorova ma drugs ungabate inini here. Asi sei uchifarisa iwe garwe. Pafea chepo chepoka ini ndinorova mpanje chete chete kuma drugs handiko. Aizvi. Haya, zvakaoma. Zvotori confused kokoro chinachikumbira. Ada, ini ndakutya ini. Saka mbanje nema drugs zvasiyana papa. Mbanje inorimwa ihebhu mukuru wangu kana wazogara. Then madragika anogadzirwa mulaboratory maiziya. Mvura chinengana nekupi. Imi moja ina mitabasa rekudzikisira kada kusvika pakuru kombere chinhu zvinana nebasa rese. Naizvo imi baba makarwe. Chikumbira, kana washaya nyayaka, please, haikona kutamba nezvinhu zvakakosha. Vadzima unotsamwa nazvo izvi. Usajairisa dzauna zera naro iwe. Kwete zvekudaro madhara angu. Panu wani chete panongondi buwaka, ndepe kuti munhu anenge atofunga hake kuzviuraya. Kutonzwa vanhu vakutoti haafunga kusiya sadza. Imagine, pazvinhu zvese zvinodyiwapo hapangonzi sadza zvaro. Haa, amana, itai serious ne life. Ah, chikumbira. Kwakuita kwako ndokunonzwisa madhorofiya mumwe chinun'una changu. Hazvitaurwe izvi, zvinopa munyama endeka. Vadzimu havanotokufuratira nemashoko ako akadai. If you are of this soyuka, everything start and finish with sadza kana wazogara. Ah, ndamutadza chikumbira ini. Wakabikirwe iko nefambiwa wakabuda nayo kubva nezuru. Yabva yaita kuti ufuratire sadza kudaro. Ah, kupiko naika. Ininika, I think uyu kwayo akatorwa gesadza nepolone ndikazomuzvimbira zvisirizvo. Zvimwe ane rimwe raari kutaura risiri jena muponesi. Pane nyaya yangu hamusi kupabata mafia. Okay, regedza ndidai so. Seiko munhu achitikana akadya sadza anoona kunge anoshanda kudarika munhu wese. Ha, sadza is just overrated, I repeat. Memdara, chichi kumhonetsa kumba, is everything okay? Uyu anorwara chete uyu. Chikumbira, zvawakuita izvi, ndokuzvishedzera jambo mukati meupenyu hwako. Bvunza kana vamadungu anokudza kuti kana kudenga sadza ririko. Varume mimika, muri kupesana nemhoindi yangu. In short, karegedzai nditi, sadza haritombudi every day sezvauri kuita iwe garwe. Pa break, pa lunch, obvious nemanheru. Ndozvakazoipira kuzoziva manudhuzi wakura. Shaka, ingonakirwa kwako nemanudhuzi ako akanyarara webata, wotombomira kuseka chakakurira. Haa, manudhuzi api kwaanoziva? Imbanje idzo. Zuro asiri here aiti imagine kuti munhu akatanga kudya sadza akaita mazuva mangana achiridya ega asati audza vamwe. Sipineji nai, sipineji woye. Sipineji woye, sipineji nai, programwe yamu. Hamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji woye, CBCB wewe. Hamuno imba giroria, ngave giroria matibaba. Sipineji